Greetings. This evening, I want to welcome the Church Apostolic Faith Mission in Zimbabwe and the Church worldwide to this great and powerful conference, the Upper Room Conference, which is running under the theme, Waiting for the Pentecost in One Accord. I want to take this time, a moment to greet our visionary, our own President, Reverend C. Chiangwa, and all the overseers and the church at large. Today, we have one of the powerful ministers of the word to be coming soon. Remember, God is in our midst, and I want to thank God who manifests himself in three personalities: God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And we are here to celebrate the third person of the Godhead, the Holy Spirit. At this conference, ladies and gentlemen, help me to welcome the preacher to the podium, none other than Reverend J.T. Munemo. Manero akanaka kwa tiri tose, ndoda kuti ndisati ndaenda mberi ndigamuchire Reverend Manyanga, vandipawo mukana uno our MC, mfundisi wedu ku Harare South. Ndoda kuti nditore mukana uno once again kugamuchira nekufarira baba vedu ndichivatenda, baba president ve-AFM, baba C. Chiangwa. Ndoda kugamuchira zvakare baba Chinyemba na mai. Ndoda kugamuchira zvakare baba Nhira, our general secretary, nevafundisi vose nevamwe vose vakanditangira kupa kushumira vose. Ndoda kuti nditore mukana uno once again kuti tidedzane kana kuti kokane titaurirane kuti izvo nyaya iri pano, nyaya yatinayo inyaya huru, inyaya ndo mwongo wechechi, ndo mafuta, ndo fuel yechinhu chinonzi church yakataurwa pano, the Upper Room Convention, waiting in one accord. Ndoda kuti ndisati ndaenda mberi, tisati tataura shoko raMwari, isu tose pamwe chete tigoverane nyaya kana tiverenge nyaya inowanikwa kubhuku yamabasa avapostori, mabasa avapostori pachapter 2. Patinoda kuti tiverenge, ndanga ndichida kuti ndiverenge from verse 1 to verse 13, but nechikonzero chonguva allow me kuti ndingoverenga ndichijamba mavhesi, asi nyaya ndinayo yakaiswa pamwoyo wangu naMwari inobva paverse 1 kusvika paverse ya 13. Nechirungu bhaibheri randinaro pano rinoti, and when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Verse 6. And when was this noise abroad, the multitude came together and were confounded, because that every man heard them speak in his own language. Verse 8. And how hear we every man in our own tongue, wherein we were born, Parthians, Medes, Elamites, and the dwellers in Mesopotamia, and in Judea, and Cappadocia, and Pontus and Asia, Phrygia and Pamphylia, in Egypt and in the parts of Libya, about Cyrene, and strangers of Rome. Verse 12. And they were all amazed and were in doubt, saying one to another, what meaneth this? Others mocking said,
these men are full of wine. Mwari varopafadze kuverengwa kwezwi ravo. Hama dzangu, nyaya yatoda kuti goverane pano ndisati ndapinda munyaya ndaverengesa. Ukada kutarisa kuberekwa nokuzvarwa kwaishe Jesu Kristo, nyaya yacho yese Ishe Jesu Kristo, akaundi yokuzvarwa kwavo, akaundi yokufa kwavo, akaundi yekuenda kudenga. Ukaitarisa yakanyorwa na Matthew, Gospels, na Matthew, na Mark, na Luke, na John. But the three Gospels, very three, Matthew, Mark, and John, they just wrote about the birth, the living of Christ on earth, and his death and the resurrection. But Luke akazoenderera mberi akaunza another dimension, kureva kuti the good news of the ministry of Jesus Christ haiperere pakungouya nepakurarama kwavakaita, nepakufa, nepakumuka, asi inoenderera mberi ichinoticonnecta isu tose pamwe chete kuti zvitiitire zvakanaka. Zvoreva kuti munyori Luke paakazononyora mabasa avapostori akanga aine nyaya yake yaairatidza, akanga aine nyaya yaaida kupa kuchechi. Nokuti ukada kutarisa Bhaibheri, shoko raMwari, sekutaura kwakaitwa kuna Genesis, Mwari vari kudenga vanoti vakaumba chinhu kana kuti vakagadzira chinhu chavanenge vaumba, havangochisiyi chakadaro, vanofemera mweya wavo. Zvavakaita kuna Adhamu. Adhamu wasikwa naMwari. Adhamu wakagara for a while achingove chitunha kana achingove chimunhu chitunha chinongoripo kusvikira mweya waMwari wafemerwa muna Adhamu. Adhamu ndo paakave a living being, ndo paakave munhu waifema, waigona kupfakanyika, waigona kunzwa. Ukada kutarisa nyaya imwe chete iyoyo ndo nyaya yakafanana neiri pano yokuti Ishe Jesu Kristo kuna Matthew chapter 16 vakanga vaisa chechi kare, vataura kuna Peter kuti ndichavaka kereke yangu, vatoita institute that a thing called church. But church hayaigona kuzongorarama ichingorarama chiri chinhu chisipo. Saka Luke uchonati Luke anonza another dimension yakasiyana nemamwe ma gospel writers. Imwe dimension yaanounza nyaya yatiinayo pano. Chandoda kuti nditaure kunesu tose, ndoda kuti nditaure simba kana kuti power of Pentecost. Since isu tiri panguva ino yokurangariranya, panguva ino yokucelebrate kuuya kwa Mweya Mutsvene. Saka Jesu varatidza kuti chechi yauya, chechi yavepo, chave chisikwa, but chisikwa chisina kufemerwa mweya hazviiti zvakanaka. Saka henzi panozobva pauya ishu yekuna mabasa avapostori, yaya iri kuunzwa panapa yokuti basa, that connectivity yakamisikidzwa na Luke, that connectivity iyoyo yokuti pane basa, that connection yokuti Jesu vaita basa, Jesu vaita basa rakanaka, but the connection ya Jesu, ushumiri wa Jesu nechechi yavo kuti inyatsovepo, inoconnectwa chete by the power of the Pentecost. Ndo pano pavanozonounza kuti chechi inomisikidzwa. Kumisikidzwa kwacho kada kuno kutarisa, unoona kuti Mwari vanomisikidza vanhu vanomira voenda muimba yepamusoro sekureva kwaJesu. Teereresai zvakanaka, havana kunzi endai muimba yepasi, havana kunzi endai paimba imwe inongoriwa, vakanzi endai paimba yepamusoro. Dai taida kuti timbotora mumwe mukana pano kuti Mwari vari kudenga, maitiro avo zvinhu zvavo zvese zvinenge zviine nyaya yazvo. Saka ukada kunozvitarisa zvakanaka, why imba yepamusoro number 1? Imba yepamusoro nokuti view kana kuti vision yavakanga vazove nayo vakatarisa nyika vari paimba yepamusoro yakasiyana nomunhu ari pa-underground room, yakasiyana nemunhu ari paimba yepasi. Saka Ishe Jesu Kristo chero musi wavakaenda vachikwira kuenda kudenga, havana kunokwira kuenda kudenga vari muNazareta, havana kunokwira kuenda kudenga vari muGarirea kana kuti panzvimbo dzavaizikanwa kana mutemberi kana papi. But Bhaibheri, shoko raMwari, rinoratidza kuti Ishe Jesu Kristo vanotora vadzidzi vavo voenda pagomo reOlivet. Ipapo vari ipapo pamusoro ipapo vakadzidza
nevamwe vanoverengawo zvinoratidza kuti uri pagomo iroro ukatarisa the view of Jerusalem, you will be checking almost everything, you will be seeing almost everything. View yako iwe uri pamusoro iview yemunhu akasiyana nemunhu ari pasi. Hence the Holy Spirit neview iripo. Number one, vari kunzi endai imba yepamusoro. Ipa kunzi endai imba yepamusoro chete ikoko kune nyaya kureva kuti church haisi imba yepasi, haisi imba yekuti inogona kufanana nedzimwe dzimba dzese, but church kuti yaane mweya mutsvene inenge yaane a different view. Number two, havana kungonzi endai chete. Bhaibheri shoko raMwari rinoratidza kuti they were 120. Iyo 120 haisi ngori nhamba yangomuka yangononyuka chete. Haisi nhamba yangononyuka. maJudha netsika yavo vaiziva kuti chinamato, kuti chinatove chinamato chakakwana chinoyanzoripo chaicho. Vanhu vaifanira kunoungana vakanga vasvika 120 pachiJudha vanoti then pano takunyatsonzwisisa kunonzi kunamata, tanyatsogadzira efomula yechinamato. Now chakanakira Mwari vedu vari kudenga vanoti zvamajaira kuita mazuva ese kuti zvive special izvozvo zvacho, kuti zvive special zvotoita ndezvekuti zvamajaira kuita vanonofemera mweya wavo kuti zvive neupenyu muzita raJesu, amen. Saka chavanenge vachiratidza pano vari 120 in the upper room. Nokuti terera shoko pane vanoverenga, ukada kunoverenga shoko rinonzi repent, iro rega shoko rekuti repent rega harisi shoko bedzi. Vanhu vamwe vanoziva vanotaura RE vachiitora as a prefix. Pent house, imba yepamusoro muhotera inoshamisa, isiri yekuti inongobhadharwa kana kuti inongogarwa nemunhu wese wese. Imba inodhura kana muchinge muri muhotel. Saka pari kunzi endai paimba yepamusoro. Vari kuzadzisa mashoko mamwe chete iwayo ekuti repent, go back to the highest level. Ipapo pese chero Jesu Kristu paakaroverwa haana kunoroverwa muchinjikwa achinoroverwa panzvimbo yepasi, vanoenda pamusoro. Nyambazvi vari kuita kunge vari kumukuwadza, but vari kuzadzisa zvinodiwa naMwari kuti zvangu inini saMwari zviri unique ende zvinoshamisa. But ndoda kuti Mwari wamasimba ose vakatiitira zvakanaka. Dimension yauya naLuke panapa, Luke ari kuya neimwe dimension yaari kuti the gospel story yaJesu Kristu haingove nyaya yekungoti wakafa akamuka kana kuti wakazonodini. But ari kuti kune vapostori vanofanira kuti vaendese nyaya yaJesu mberi, vaitire zvakanaka nyaya mberi. So Luke anonowedzera pakuuya kuti Jesu Kristu came and he lived, he died, he rose, he ascended. The Holy Spirit came down and he is also coming back again. Iyo Jesu Kristu. Saka panapa hama dzangu toda kuti dzimwe nguva kudai Mwari wekudenga vakatiitira zvakanaka, ndingopresenta zvinhu 4 zvandiroda kuti this power of Pentecost ikange yatibata yatiitira zvakanaka tizive kuti zvinofamba sei, zvinhu zvakaita sei. Number 1, ndoda kuti taure pamusoro yandakati pa the prerequisite of the power of Pentecost. The prerequisite of power of Pentecost is number 1 issue ndeyekuti vanhu were gathered in one place. People were gathered in one place and in one accord. Chiri kunzi one place and one accord kureva kuti vanhu vaive neunity neobjective imwe chete, vakaungana, uyo aine pfungwa dzake, uyo aine muonero wake, uyo akadi, but chavaunganidza pano izvozvo zvega, that unity alone. Saka chada ndikurudzire church hama dzangu ndechekuti when there is unity, the power of Pentecost will also be seen in every church. Kuti Mwari wekudenga zviitire zvakanaka. That prerequisite yekuti they were gathered in one accord. Varipo vari 120 but vese vakamirira apatera chakamirirwa chinhu 1. But vanhu they were over 120. Vanhu vese ivavo vese vakanga varipo kumirira ikoko, that one accord yokuti vaive yanga iri a community but with one vision, yanga iri a community with one purpose, yanga iri a community with one vision and vakatarisira chinhu 1. Saka prerequisite number 1 ndeyekuti vanhu were gathered in one
bless. Zvizikanwe izvozvo hama dzangu kuti Mwari wekudenga pakufamba kwaanoita haadi njake, haadi zvimwe zvinoitwa navanhu mumasvondo. Anoda kuti kana tatenderana kuti tiri kunopinda svondo pakati, kuti Mweya Mutsvene unove ndiwo simba rechechi, unove ndiwo unokonzera kuti chechi izonzi chechi, unove ndiwo unokonzera kuti chechi irambe yakamira panzvimbo payo payakamisikidzwa naKristu Jesu. Kuti izvozvo zvega chinodiwa kuve pa one place in one accord, kuti zvidiitire zvakanaka. Dai Mwari wekudenga vakabatsira vanhu. Chimwe chechipiri hama dzangu ndechekuti purpose of yesimba roMweya Mutsvene, purpose of the power of Pentecost, purpose yacho nokuti hakusi kungomirira kuti upiwe kana Mweya Mutsvene uye muri in one accord, but zivai kuti kana tapedza kuita izvi, kana tamira in one accord, tinozowanei? Purpose yacho ndei? Zvinozotibatsirei? Zvinozotiitira chii manyaya yacho yese? Ndakataura nini ndichiti hama dzangu, the Pentecost is not spiritual bravado yokuti mumwe munhu agovhundutsira mumwe, kuite munhu wane anove neMweya Mutsvene. Mumwe mushumiri wedu akambotaura mazuva aya achiti izvo ana Elijah ndo vaigara vaizikanwa kuti Elijah nana Elisha nanani ndo vaita Mweya Washe kuuya pamusoro pavo, Mweya Washe wodzokera. But panguva ino mwaka wechechi ndewekuti kana Mweya Mutsvene achinge auya anozadza nyama yese, kuzadza chiprofita chamuprofita Joel chapter 2 pavhesi 28 paya, achitaura mashoko ese iwaya, achiratidza kuti nyama yese chechiri kuitirwa nyama yese ndechekuti hama dzangu, kana mazwi ukaadedzera asina Mweya Mutsvene, mazwi iwayo anogona kushaya simba. Ukanoverenga bhuku yaJohn pachapter 11 pane vasikana vaviri vanonakidza. Vasikana ivavo vakataura mazwi mamwe chete anenge okunamata kuna Jesu Kristu, vachiti kuna Jesu, dai maive pano hanzvadzi yedu Razaro ingadai isina kufa. Saka mazwi avo ari kutaura ese naari kuratidza. Martha anotanga aenda wonotaura kuna Jesu, dai maive pano hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Bhaibheri shoko raMwari ukanoverenga rinoratidza kuti iye mumwe chete iyeye Martha ataura mazwi iwayo akasiya Jesu ari kunze kwemusha. Nyamba isi hatisi kuda Jesu anogara kunze kwemusha, toda Jesu anogara mukati matinenge tiri. But Martha apedza, Mary anoenda kutaura those same words. The difference is the Spirit of God. Those same words ataura mazwi iwayo, mashoko mamwe chete iwayo ndo akataura, akati dai maive pano hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. But shoko raMwari rinobva raratidza kuti John chapter 11 pavhesi 35 paya panobva panzipo Jesu wakachema akaungudza mumwoyo make. Chii chamuchemedza? Achemedzwa namashoko aMary. Mary haasi atanga kwaataura, ambotaurwa naMartha. Sei ndichitaura purpose yePentecost power ndeyekuti hama dzangu, mazwi ese angataurwe nevana vevanhu akataurwa asina Mweya Mutsvene haana effect, asi akataurwa aine Mweya Mutsvene ane effect pakurarama. Kana munhu akanzipora, unogona kunzipora na anyone, but haupore. But ukanzipora pane power of Pentecost unopora zviro kwazvo. Mwari wekudenga anokuitira zvakanaka. Imwe issue ndeyekuti we need to speak in another tongue, in another language. Chiri kutaurwa in another language hama dzangu, hongu Mweya Mutsvene kutaura nendimi kwakanaka zvikuru, hakuna kumboipa. But pano chando chandoda kuti ndite present to you inyaya yokuti vanhu vakanga varipo vari kunzi when they heard the noise they gathered together. Unobva vanzwa vanhu vachitaura nemalanguages avo vakanga vachibva nzvimbo dzakasiyana siyana. Thank God Egypt is mentioned. Thank God Libya is also mentioned, that's Africa. Saka zvese izvozvo vakanzika pakanga pashanya Mweya Washe. Libyan language ichitaurwa, Egyptian language ichitaurwa, Syrian language ichitaurwa. Saka kureva kuti nemaAfricans nesitesi takanga tiripo. Hama dzangu chiri kungotaurwa pano ndechekuti when we come together we must be the purpose yePentecost power. If every language, every tribe, everyone must be relevant in the house of God. Saka charingoratidza kuti vanhu vese varipo must be relevant pakufamba kwavanenge vachiita. Dai Mwari wekudenga vatiitira zvakanaka. Chimwe nyaya purpose yeMweya Mutsvene
yepentecost power ndeyekuti we must be witnesses. Ndakuve witness hama dzangu usina mweya washe hazvibatsiri, hauna nyaya dzaunotaura nokuti malanguages ese ari limited, but akange azadzwa nomweya mutsvene zvinotibatsira, zvinotiitira zvakanaka. We need to share this goodness yamweya mutsvene, goodness yajesu kristu, yokuuya kwake, yokumuka kwake, yokuzodzoka kwamweya mutsvene neyekuzodzoka kwajesu kristu. Zvinofanira kuti zvitaurwe kuvana vaMwari. It's only by the spirit of Pentecost and the power of Pentecost. Number 2, that Pentecost, ukanoverenga verse 6. Zvinoratidza kuti pakauya mweya mutsvene ukazadza vanhu vese vachitaura vari differently. Chiri kungotaurwa pana hama dzangu ndechekuti waitaura chiZezuru waitaura arapa, aitaura chirungu chake aitaura arapa, aitaura chindevere chake aitaura arapa, kana machaina akanga aripo aitaura arapa. Zvese izvozvo hazvina kuunza disorder. Language did not bring disorder in the house of God, but yakatounza unity. But that difference hama dzangu ndeyekuti let's accept one another as we are. I am and you are. I am and you are. So let me be me. You must be you. Zvazviri kudiwa naMwari, ndaMwari ari kuda munhu uriwe. Saka izvozvo hama dzangu pari kunzi and they speak differently, hazvina hapana dambudziko. Response yatingape kuna Mwari hama dzangu, response yatingape kuna Mwari, inini pamwe dzungwa ndinokurumidza, mumwe agononoka, mumwe agodi, but tiri kuti pakufamba kwose kwatinoita nepakurarama kwose kwatinoitirwa naMwari, tinoda kuti dai Mwari vekudenga vakabata upenyu hwedu vakatiitira zvakanaka pakurarama nekwati kwose kwatinoita. Ndiri kuti chero muno muZimbabwe hama dzangu nepasi rose pakurarama nepakufamba kwose kwatingaite, tiri kuti mumwe nemumwe rarama uriwe sezvawakadanwa naMwari, sezvawakadiwa naMwari. Pawakadiwa naMwari ipapo urarame wakadaro kuti zvitiitire zvakanaka. Hama dzangu dzinonguva tikauya pamwe chete ndinoramba chingove ini, kari saka pandinogona kuti no, mumwe achida kuti yes, hakusiti kureva kuti taunza conflict kana taunza confusion. Maonero angu nematarisiro angu through the Holy Ghost iri mandiriwo iri kuti no, ndiri kuti no. Saka izvozvo pandati no haikuna kufunga ndamukira munhu, asi ndiri kungoti hama dzangu pakufamba kwatinoita all of them they speak differently. They speak differently. Vakazanzoziva kuti mumwe nomwe ataura nezvematauriro aita, but kutaura kuri different nekusiyana havana kuunza confusion. Nyamba Mwari vari kuti chiZezuru ngacho izondinamata, chirungu ngacho izondinamata, vanani ngavauya vazondinamata, asi kuti vandinamate zvakanaka. chiZezuru chisina mweya mutsvene hachisi zezuru chakanaka, chirungu chisina mweya mutsvene hachisi chirungu chakanaka. Chero language ipi ingataurwe inoda kuti izadzwe namweya mutsvene, nokuti Mwari ndamboti Mwari ava vari kudenga vari kuda chavanonyanya kuda kuti chechi yavo institution yakaiswa naMwari kuti inyatsogona kufamba, kuti inyatsogona kuenda, inoda this breath of Pentecost. That breath of Pentecost alone, iyoyo yega ikange yavemo muchechi, hama dzangu, the church will become a living institution. Inobva yafamba sezvinodiwa naMwari painenge ichirarama kereke. Nokuti hama dzangu tererei, regai kuti dzimwe nguva taure mazwayo, rudzi rwaIsraeri mukanataura chero nhasi pari kuchema vanhu vese because they accepted this Pentecost power. Economy yavo chaiyo iright. Ukadatarisa zvinhu zvavo zvizhinji zvese rudzi rwaIsraeri chairwo, nokuti vakagamuchira. Chero ndinoda kuudza munhu pano, unonamata haunamati, one thing that you don't need to defile, that you don't need to defame, is the coming of the Holy Ghost, is the coming of the Pentecost, because it's an event inokonzeresa kuti munhu anenge ari rombe ukabatwa nawo, iwe ndori nopasimba kuti rombe ribve muguruva riende parinani. Munhu anenge asingagone kutaura, nokuti varume vaya vaunonzwa kubhuku yaMabasa aPostoli chapter 3, unozonzwa kuti varume vaya Peter nana Johani vese vakanga varipo, varume vaya vanotokonfirmwa kunzi they were ignorant, havana chavaiziva. But chakaita kuti vaite as if vanoziva zvinhu zvakawanda, it was the power
of the Holy Ghost. That power alone, that Pentecost power, yakakonzeresa kuti murume agara for that long, almost 38 years, ari pa beautiful gate, vanhu vachipinda masvondo, vanhu vachipinda vachimusiya aripo. But when these two guys came, filled with the power of the Holy Ghost, they changed everything within the synagogue. They changed everything within the church. Meaning kuti hama dzangu, kana mweya mutsvene power of Pentecost yauya, inoshandura chero kune kuine pulpiti dzavana vevanhu. Kwakaiswa pulpiti navana vevanhu kunoshanduka. Ende murume uya ukada kunoverenga chapter imwe chete iyoyo, murume mumwe chete iye anonzi neBhaibheri Peter naJohani vamutaura kuti sirivha nendarama hatina, chavakanga vainacho isimba romweya mutsvene. Ndobva vamutaurira mashoko akawanda, vakati simuka. Paakasimuka hakuna munhu akambofamba nomufambiro wakatsanangurwa muBhaibheri wakaita murume wepana chapter 3 yamabasa apostori. Nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti, when this man was healed, he went into the temple. Haana kungoenda chete mutemberi, but anoenda mutemberi achiti akafamba wombojamba, akamhanya wombofamba wombojamba. Izvozvo zvega hama dzangu, haisi normal walking, haisi normal movement, but movement inenge yakonzereswa nepower yePentecost. Ipi movement inenge yakonzera kuti vanhu vese kozvaita sei, vanhu vanga vakatarisa mberi, vanhu vanga vakatarisa pulpit yavajaira, but pano vakuchinjirwa pulpit. Chachinjisa pulpit isimba ramweya mutsvene. Vane imwe attention yavepo yemurume ari kuti akafamba wombojamba, akafamba wombojamba, achipinda mutemberi mavanga vajaira. Hakuna kana one munhu akambopinda mupindiro iyoyu mutemberi yavo semaziro avaita. But nhasi, because there is that intervention of the Pentecost power, that intervention of the Pentecost power inokonzeresa kuti munhu aimbopinda akazvibata achitya achinyara, munhu asina kutombopindamo. Kana one day anopinda musi uyu, anopinda murume uyu achijamba, achifamba, wombomhanya, wombodini. Why? Chii chaitika? Power of Pentecost. Ipapo Mwari vari kudenga, zvavari kungoita, zvavari kuratidza, vari kuti ndine zvinhu zvandinoita chero mazuva 38 makore ambokukanganisa, akulimita zvandiri kuita rwendo rwuno. Ndoda kuti ndiitire vanhu. Hama dzangu teererai, ndoda kuti nditaure chero muZimbabwe muno, kana if we accept this Pentecost power, Mwari vekudenga vanoitira Zimbabwe zvakanaka. Mwari vekudenga vanoitira chero chirwere chiriko zvakanaka. Nhasi kuti chirwere chinoshaya basa, kana chavepo vanhu vese vari kuchema, but tiri kutsvaka vanhu, tiri kutsvaka varume namadzimai vanonamata kuna Mwari, kwete kungonamata kwajairwa navanhu, asi kunamata kuzere nesimba ramweya mutsvene. Vaya vakataura kuna John chapter 4 kuti nguva yatokwana nazvino yatevepo, vanonamata Mwari ngavanamate mumweya. Ivo mumweya imomo ndo mune simba nemuzvokwadi. Mumweya umu ndo mune power yandotaura pano, the power of Pentecost. That power of Pentecost ikabata mai, ikabata mwanasikana, ikabata baba, ikabata chero ani, ikaitira vanhu zvakanaka. Chero vatungamiri vedzinyika vakabatwa this power of Pentecost, vanotonga neuchenjeri hunobva kuna Mwari. Ivo Mwari vamwe chete ivavo vakazviita nezuro, baba zviitewo nhasi muZimbabwe muno. Ngazviitwe manheru ano muZimbabwe muno, zviitirwe vana vavo, zviitirwe. Tadana simba ramweya mutsvene ngariuye ribate vana vedu. Tapera basa, taakuda simba iroro. Vatadaro hama dzangu, mumwe uchidedzerawo nerudzuru, mumwe uchidedzera nemudedzerero uyu. But why? Because all of them they spoke differently. Vataura zviri different, zvikaunza the power of the Holy Ghost. And ndoda kuti hama dzangu once again, kana Mwari wekudenga chokupedzisira panapa ndechekuti icho pakurarama kwatinoita nepakufamba kwatinoita, the peculiarity of power of Pentecost. Yandiri kuti peculiarity hama dzangu, ukanoverenga zvakanaka iri kunzi peculiar or different. Iyo yese mashoko ishoko rimwe chete rinodhiraivhwa pazwi rinonzi holy. Iro rekunzi Mwari vari holy kungoreva kuti our God is different. Amen.
Amen. Saka tiri kungoti bedzi pakurarama nepakufamba wakanoverenga zvakanaka pabhuku yemapisarema pachapta 22 pavhesi ya3 unoona kuti David achinyora anoratidza kuti Mwari akambodana, Mwari vakaramba vanyerere, akataura mazwi ayo, Mwari vakaramba vanyerere, zvipi zvese zvikaitika, Mwari vakaramba vanyerere. But pavhesi ya3 anobva ataura kuti but one thing that I know, my God thou art holy. Ibaba ataura kuti Mwari wangu muri mutsvene. Nyaya yacho iri kutsanangura auti one thing that I know, my God you are different. So mweya mutsvene hama dzangu, the power of Pentecost, it will make people to be different. It will make people to be different. Mazuva ano vanhu vanoudzana nyaya dzekuti anoita zvakati ndaanoira chakati, anoita zvakati ndaanoira zvakati, anoita zvakati ndaanoita zvakati. But I want to tell you, kana uri hava chihera vazere nomweya mutsvene, havafani chimwe chihera chiruko chinongoherereka. Tsembane bapana vachihera vazere nomweya mutsvene, vamadhuve vazere nomweya mutsvene, havasi amadhuve anongodhuveka, ndaamadhuve vazere nemweya mutsvene. Kuti vanhu vanoti why akasiyana nevamwe vese nechikonzero chei? There is power, peculiarity of that Pentecost power. Iyo ikabata munhu hama dzangu inoitira vanhu zvakanaka pakurarama nepakufamba pese patingavepo. Saka ndiri kuti the power of Pentecost will make you peculiar. Hence Paul wrote achiti I know you are a peculiar people, a chosen generation. I not a chosen person but a generation. Kureva kuti kana yoka zvitanga zvakuda madecades nemagenerations anoziva kuti aiwa tina sekuru waka nhasi uno machechi ese pasi rese, especially isu veFM tiri kutaura John Simo ane Simo, iye murume akazi aive neziso 1 but akaziva what to pass on to the next generation. Aziva kuti this power yekai inoenda generation by generation. Saka Paul anoti a chosen generation. Apa paari kutaura ari kuudza munhu mumwe chete, sei ataura munhu 1, chaari kutaura ari kuti kana ukatenda this power of Pentecost zvinoitika ndechekuti you are going to pass on to the next generation peculiarity. You are just going to pass on uniqueness yokuti vanhu vanoti chii chaitika kwavari, chii chabata ichocho. Tiri kuti hama dzangu, tiri kuti aiwa nyaya iripo, pane zvakatishanyira, chakauya izuva rakakwana. The power of Pentecost yavepo, vanhu vese vazadzwa namweya mutsvene hama dzangu. Ndeyekuti chero zvinhu zvikarema, chero zvinhu zvikanetsa, ane peculiar spirit, the spirit of the Almighty God, kana auya hama dzangu, kana avepo vamwe vachitsamwa vamwe vachiita sei, iye anotaura zvinounza mufaro. Ukaverenga zvakanaka kuna vapisarema kuma chapter 80 something 83 pane panotaura naDavid achiti blessed is the man who when passes the valley of Baca anosiya aye mawells emvura. Zvichari kutaura ari kuti pari kunzi pabackup ndepekuti akasvika panonhuhwa azere nomweya washe haasiye pachinhuhwa, anosiya paright. Akasvika pane gakava ane mweya mutsvene anosiya vanhu vakuwirirana. Akasvika pari kunetsana vanhu anoziva kuti kana ini ndasvika solution yasvika. Akasvika pane chakati nechakati. When that power of Pentecost is upon an individual, zvinoitira vanhu zvakanaka. Saka rimwe basa rePentecost is to make people peculiar, is to make people peculiar, kuti zviite zvakanaka. Saka pakufamba kwese kwatinoita hama dzangu, pakufamba kwese kwatinoita ndeyekuti Mwari nekuda kwesimba remweya mutsvene, Mwari ava vanonza a different talk, a different behavior, vanonza that a different walk, vanonza ivo Mwari vamwe chete vanonza zvinhu zvemunhu akashepwa, zvemunhu akashepwa. Pauro anoti vanhu vakashepwa to be a peculiar people. Akwete vaende vaiudza vacho kada kunobvunzurudza zvakanaka, vanhu vaimbonetsa nesuro, but when the Holy Ghost came, Pauro anoratidza kuti this peculiarity haina kungouya, yakauya because God shaped them. God shaped them to be a peculiar people. Saka Mwari wamasimba ose, ndoda kuti Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Ndoda kuti pandiri kupedza hama yangu zvikuitire zvakanaka pakurarama kwose nekwatinoita. Ziva kuti kudenga kuna Mwari who makes people
different. That God is a God wokuti kana atuma mweya wake wotaura nelanguage yokuti hakuna anonzi anoshamisa musvondo, angatoshamisa ndaanenge aitaura nemweya mutsvene. Why? Because many languages were spoken in the upper room, meaning that every culture, every tribe, everyone is relevant in the house of the Almighty God. You are different. You are different. Nashe, you are different. When people are celebrating this, I want to see one in it's different. It's not I want to be peculiar. It's but when Mary said the same words, but by the power of the Holy Ghost, by the power of Pentecost, when Mary said those words, Jesu, Jesu achemi, na nasbaru Jesu akachema, anangochema amazangu, right? Kana akachemedzwa na Mary. Icho chake okutiko chashemedza Jesu nekuda kwambe matambudziko akawira Martha na Mary. Nasi vanhu vakawanda muna akawanda kupfuura iwayo. Mary na Martha vakanga vashayikirwa nehanzvadzi 1. But iwe muri yese yapera waramba wakanyarara, and they don't even want kuti ucheme pamberi pashi zvinosvika ipapo, kuti ucheme mushe shamwari hakusi kuchema uchidunura, hakusi kuchema ita zvakati. Kuchema kwacho ndekuti allow the Holy Ghost kana yauya ukanochema pamberi paMwari. Mwari wangu vanokunzwa musaravo rinoshamisa. Ndoda kuti ndinamata hama dzangu, ndoda kuti Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka, ndoda kunamata, ndoda kuti dai Mwari wekudenga vakabatsira upenyu hwako, dai Mwari wekudenga vakakuitira zvakanaka. This connection of the ministry of Jesus Christ and the mission of the church was done by the connectivity, was done by the Pentecost power. Toda kuti Mwari wamasimba ose vakuitire zvakanaka. Toda kunamata, toda kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Join me as I am going to pray. Chandiri kunamatira pano, toda kuti ndinamatira ndataura nyaya dzakawanda, toda kuti ndinamatire upenyu hwako. Allow your life to be different by the Holy Ghost. Toda kuti utendere upenyu hwako kuti usarambe uchingove pasi by the Holy Ghost. Kuti utendera kuti Mwari nisumudzire kubva pano. Tendera kuti vision yanetsa nokuti these guys havana kusangana namweya mutsvene vari paimba yepasi, vakanzoenda paimba yepamusoro where there is clear vision, no disturbance, no what. Ipapo chete ndoparutaurwa na Jesu kuti chechi kwandinoida chechi iri, kwandinoda vana vangu vari is up there, Mount Olivet, upper room. Ipapo pese ivo Jesu kunoka pamusoro pegomo kuti vakunyazona the whole vision. Chero vanhu vari kuita sei vakunyazona the whole vision is the vision is clear and okay. Ngatibatanei pamwe chete tingonamata, tendera Mwari kuti Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Ingotenda kuti Mwari vanondiitira zvakanaka. Mweya mutsvene is still around. Mweya mutsvene is still ready. Is still ready to feel some people, is still ready kuti aitire vanhu zvakanaka. Even situation yawakatarisana nayo, tendera kuti mweya mutsvene apindire pakadaro zvinoita zvakanaka. Ndoda kuti nditendere ndingonamata Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka zvinoshamisa. Baba, ndinokutendai, ndinokudzai Mwari, ndinonamata muzita raJesu. Baba wedu, zvamakaita zuva riya, ndakumbira nhasi Baba wedu, itirai vana venyu manheru ano, itirai mwana wenyu uyo manheru ano. Situation yaari kude kubvuma kwaaita Baba zvareva mweya mutsvene, that one accord in Jesus name. Tenderai mweya mutsvene upinde mumhuri yavo, upinde mubasa rake, upinde pose paari kuuda Baba wedu wamasimba ose, kuti imi Mwari zvangazikanwa navanhu zvishanduke. Muri Mwari of difference, muri Mwari vandinoziva, thou art holy, thou art different. Baba wedu vari kudenga, ndakukudzai, ndakuongai, namatwai, komborerai vatungamiri, komborerai vanotungamira makereke, komborerai vanotungamira nyika. Baba wedu wamasimba ose, mutsvene waIsraeri, mweya mutsvene, pindai mudzimuri dzavana venyu muzita guru raJesu.